Mushure mekushaika kwababa Alibaba naKasim, Kasimu anodzinga Alibaba kubva kuimba yavo. Alibaba anonogara musango ovakaimba imomo umo maanenge achiita basa rekutema huni nekutengesa. Rimwe zuva Alibaba aenda kunotsvaga huni, anonosangana nembavha 40 dzaiva nemabhiza. Alibaba anotsvaga pekuhwanda kuti aone kuti zvii zvaiitika. Mbavha idzi dzinonosvika pabako, mukuru wadzo osvika oita mashiripiti kuvhura bako, apo vanopinda vakazara nendarama dzavanenge vaba vozadza mubako. Asi zvitiko zvese izvi Alibaba aizviona zvanga zviri mumaziso make. Mukuvhurwa kwebako Alibaba anonzwa zvichinzi Open Seasme. Mukuvharwa kwaro Alibaba anonzwa zvichinzi Close Seasme. Izvi anozvichengetedza. Kubva padzinodzokera Alibaba anodzogorora kuti Open Seasme obva apinda mubako. Ndopaanobuda nesaga rakazara ndarama. Achibuda mubako anosiya ati Close Seasme, bako robva ravhara. Alibaba anoenda kumba nesaga rakazara goridhe iri onorakidza mudzimai wake uyo anofara zvakanyanyisisa. Asi mudzimai waAlibaba anozoti ngatiendei kwabamukuru tinokumbira chikero chekupimisa goridhe. Bamukuru ava vachiona mudzimai achikumbira chikero vanonyumwa vobva vaisa munamo pasi pekapu kuti vabate kuti chii chingade kuyerwa nechikero chegoridhe. Vachipedza kupima goridhe iri vanoricherera pasi. Varicherera pasi, mukadzi waAlibaba paanonodzorera kapu, Kasimu anowana kuti munamo wake wanga wabata mafufu egoridhe, izvo zvinomukatyamadza. Tsiki ihwohwo Kasimu akashaya hope akamukira kuseni kumba kwaAlibaba ndokumubvunza kuti nhai munin'ina wangu, zvawangaone pfuma yakawanda kudai, kosei wairarama upenyu unotambura uchindivanzira? Ndoda kuti zuva ranhasi kuti undirakidze kuti pfuma iyi wakaiwana sei. Alibaba anovhunduka kuti mukoma wake anga azviziva sei, ndopaanozomurakidza namo yaanga akaisa pasi pechi. Kasimu semunhu anga ane undyire anotakura madhongi ake akati wandei kuti aende kubako uku kuti anonotuta ndarama yematsotsi aya. Alibaba anoudza Kasimu zvokuita, akasvika pabako nezvaanoita apedza kututa ndarama iyi. Asi zvisinei, Kasimu anonakidzwa nendarama zvokusvika pakukanganwa mashoko aya. Apinda mubako anakidzwa nendarama, aunganidza masaga. Kasimu anokanganwa mashoko ekuti abude nendarama. Anoramba ari mubako kusvikira matsotsi aya azodzoka neimwe ndarama, ndopaanowanikidza Kasimu arimo. Zvinovakatyamadza vobva vasvika pakumuponda. Kuchinoedza mangwana acho, mudzimai waKasimu anokatyamadzwa nekusadzoka kwaKasimu murume wake, ozonotsvaga babudiki vake Alibaba kuti abatsirwe kutsvaga mukoma wavo. Alibaba anonoenda kubako riya ononowana Kasimu akapondwa. Anovanza nyaya iyi kuruzhinji rwevanhu sezvo vaizoda kunzwisisa kuti zvaifamba sei. Alibaba mushure mekushaya kwaKasimu anonodzokera kuimba yababa vake ozonogara naamai guru vake nemudzimai wake. Alibaba anoenderera nenyaya yekutora ndarama mubako apo asingabatwe nematsotsi aya. Matsotsi aya anonyumwa oshaya kuti mushure mekubata munhu aiba ndarama yavo vakamuponda, sei ndarama yavo yairamba ichidzikira. Vanotumira mumwe wavo kuti apinde muguta atarise kuti ndiani airakidza kuti akawana pfuma manje. Izvo zvinoitisa kuti azosvika pamba paAlibaba. Sezvo kwanga kwakuda kunodoka, anoisa X padhoo remba yaAlibaba kuitira kuti matsotsi aya madekwani azokwanisa kupaziva. Mudzimai waKasimu achiona X paanobuda, anobva aifunga zano rekuti amake X padzimba dzose dzemudunhu irori.
Ava madekwana matsotsi aya paanopinda muguta achida kupinda pamba paAlibaba anozoona dzimba dzose dzakafanana dzakamakwa max. Vanodzokera voronga rimwe zano. Mukuru wematsotsi aya anozofunga kuti rega ndifambe ndichihodhesa mafuta. Ndopaanozoziva pamba paAlibaba. Anohodhesera Alibaba mafuta nemutengo wakaderera. Izvo zvinoitisa kuti Alibaba amufarire, ozochema kuti handigare muguta rino, ndoda kuzodzokera mangwana. Iye anga akaronga zano rekuti mukati memabhodhoro emafuta mae makazara mbavha dzake 39. Zano ravo ranga riri rekuti kwakunosviba mbavha idzi dzobuda mumagaba emafuta, vorobha Alibaba votora pfuma yavo votiza. Asi zvisinei, mudzimai wemuchakabvu waCassim anonyumwa paanoenda kunotarisa magaba owana kuti mune vanhu vari kutaura, zvinozoitisa kuti abhoirise mafuta odira mumakaba ese, zvinozoitisa kuti mbavha dzese dzinenge dzakawanda dzishaye. Akunonodoka mukuru wembavha iyi paanopinda mumba yanga ine mabhodhoro emafuta, achinovhura achinokera mbavha dzake kuti dzichimuka dziite semarongero avanga vakaita. Kunosvika mbavha dzese dzakashaya. Izvo zvinomukatyamadza, obva atotyira upenyu hwake zvekuti anobva atiza madekwani iyayo oenda kunyika iri kure kure. Alibaba nemhuri yake ndo pavanosara vachirarama upenyu hunofadza nepfuma huru. Apa ndipo paperera sarungano. Please like and subscribe